I'm sorry, ma'am. Yeah, I'm going to be out there. I did Susu the Gagara Semu. Babali Buria. 2018. Then begin our Atamaru by now. I don't want to be no Basia lady. I was telling me this was 2008. 2018, because we are at the 19. I don't know what I was shut up on the other. What I was an hour. I was like, you always say, we had Magudi and the cutting is over there. I'm near to do. That is one you. But I want, let Mamma do without most of the time. What is it? Saga, but should be a pagas no come of Canada, boy to get a son. We should be this one by the Nara at Iowa and these people. But I think it's a book. A Buaga, Wayanisa, a Buaga, maybe Baba, Toreu, Maria, Balan, Torre Maria. The Utina now, Pova analysis. Yadu, and away. Ishaga Iowa, why shall I go to Mamatina, not in Manoting 7 hours? Shimande. The guy was indeed really busy bus. I should have what I showed out when I say Bukana. You, she said, with all our two books. Tagara, but you continue, local Kana was a stage by doing again. Shaneva. You can show the time to a Baba. Today, I will come out. Sure, I want to make one mom, but I come out. But I Pizaya, Baba, Rama. I told my mom. Was you said, we had to give Baba. Oh, Magata, so you take it. You move. You already take it to Ross, you take it. The man, maybe and this a good Saga Mabu Bato, what you will for our Saga, Iadaro, I know we can't do better pure for my secret. I don't want my school 2014 January. I could have go announce it. Do buy with it. I know the other I will see. No, what I got 2014 years, but never lady, but you it is our Mapana. No, what I was about Banamuda ways. Saga 2015, Baba Bashan. June 2015, I got it July. He said, no, Bashan. 2015 years, I got it in October. Mamma Bashan. Sagara 2016, 2017, Sabuana Bashan. 2018, he the Baba, I was foot. I will imagine what to do. You know what I lay down with you. I was a bullet. I was a bullet with a pen bubble. You bear in a pen bubble. I was very a bullet, but I wrote a Nabasa. I Nabasa. Mabogatunga Yavata Dogaya. And I was Masabato required to wear the Mama. And I was Mabogatunga Yavata Dogaya. Saga Yaga Bada Quaishi with Yoga Martha and I were you read out. We show at in Niria Yay. I said, I will do some water to show at in Niria Yay. It's so limited at Quaishi. I never about our okay, yeah, I got it. Saga is visual. Saga is Quaishi. In Daron do Yay, we have a cover to approve that for mom. Yet Mabu Yama to Gaya Babarim. Munawata foot, what would it think about Mutaka? Amagata ayo ini sambayo ndakatonga ina babo shatsa samba ivi buzanga kutoderesa kuti amajisi kuti autoderesa interview kuti ndini ye miri we pamudeva saka vanare zvezvo takavara gara zvakaushubara iye mata chena kutaenda kudari kuyo indi mata ndimire kushanda palendi vadaro takaramba tovezvo vatatonga naniso nyaya kwaiko yaita nyaya kwaiko musiwo nyaya taenda kudari nyaya inotongwa musijudgment anopira musiwo Our pure judgment. You know, the natural judgment here, I got on what they got on the other do what I was going to do. I was going to go 2022. It is very about 2022, but that's what I was the mouth. Nairunit, Muriel, in order to ask this over the US, like I did Viva Valena, I did Viva and Sagoma, Uru, Mabagat Iowa, Aziz.
Iwe nyanya tunga na baba wako inakatopeza baba wako inakatopeza iwo faruka na property haisi yako ude iwe ruzuku ndo baada achibula ko ni we amudo baita ndakuchikuyorere tsamba ni kwa property I judgement ndikazo tunga na baba wako mwene ukhote la maina ukhote ngoba ta eviction saka ndo bali batsamba iya ndo baleta application eviction yese nada lezi manje ya pina mlana yakataurika iye tsamba yekwa ikotiema na ndakutaura manje aya ivane tsamba yekwa pe tsamba ya lusikuzi ndasikuizisisoba tsamba yekwa tsamba yekuzi nyanya disimiso saka nada lezi manje sakazokuti right ndavizwa yayini uzi une tsamba yakanga inayo wati une tsamba yekwa kama tsamba yacho aina utharuka nawo le tsamba yekwa saka manje ro aita auraita zanya yayi ndakuita ini nyanyi tsamba yacho Nikwa tsamba yekwa mabwezi vatsaruka ndi tsamba zai andinazo zese vanapa yake inayo ndinazo dipende haikotoda icho kusa kana nyaya yekutsika kwaikotika ine judgment ya tipe tiyo yanga kutamba ngoma kanisa nyekwa yakutindeza ndini iyo ndani iyo ndiye kuti karadzani maira andimutevera ndikarazaniwa ndiyo karadzani ma right saka nyaya iri paka right padaita eviction manje pakaenda arulesa pa iyo itsamba yakabva kwaikuti
Padaida eviction now. My Sidora or no buy it right, don't know the Marco Zima, but I could take a way to be Saga Tawana to Zook. Sarah Zoga, my daughter, about the piece of that. To buy it, I have to my fire in a black with the way. I told them about it. I'm now. No buy you that Kupano is a judgment. You could. You know what they hate. I don't like it. No buy that. I will have bag with. I used to tell about the Gaza. I used to tell her, could be Kodo Dutch rather than Lara. And Ungasha Koto the sea go you know had to have winner. Double put to die with you. You don't have another time I could eat. I had done it out. My true, I was really my dog would have put. Some bag you were a scooter of Gaza. You need a dog would have put. Now we play with you. That's the game so what 2023. Double Christa, Koto, they don't do that. The time I agree. No Zoga do it. Do boy, do it. Do Kizoga, do what I do Zoga, but I did. But I said, do what I do. But I feel that Koto Dag, I would have Palakoto, and my sister, and I look at him. Why could that I was? I didn't know how to do it. If I put a photo, I took a half an hour and I ended up confused. You might say, do what I was with that. Saga, I believe I didn't go to the Anukumamu with Gai, with the bar. I would go on that and Gai. Nobody is coming down. So, to Moko, I put tight Dara. Because never have a committee. Again, the way could. I think what way could you dig up to happen? As it was Chapana with a not to Ganishi. Judgement. Right, quite good. Then I could enforce her. She would do a good enforcement. Couldn't knife it was Moyaraba, the in your favor, although Yamambo and by Yamambo got to deal with you. I know that you will later to Mama. I got you only. I mean, this is my body. I'm going to talk to my body. That is it. I don't believe that you have a bad idea. You are either difficult or I miss a bus with the mood of the either the mood of the wooden deal. Sandy was doing with the fiction or about the coach. No, think some don't worry. I know that. Prove you would have taken some day. You know about things like you. Without this, I would have by you or open them about it. You know, you would have taken some day. Joshua ini kwa dem ndo garambura mudupanda mamande uyu ngupo kana panya hii ndisekuru mwane wanja ziana wangu nyaya da muda Joshua ndikuti iwo mukugarisana kwawo nemini na ukasira zamu iye wakataza kuira nawo muchive muunga pane zvaitika muri mawo right muninga but ano muzukuru nyaya iri pana ngekuti ini ndatadza kuirana namukoma senixdog because mukoma pinda mumba mangu sanja kwaiso ngadigarisana namukoma ba sa ground rangu rinaro pana pen kuda kutengesa ndoba seku Wati mukoma adi apinda mumba memunini akaurana na maini saka kati andikwanisi kutora nyaya yangu kuendesa kumaiba because tiri mapostori isu nyaya dziri tinosunungurisa munhu kandaona kuti yaitwa mhosva naye Joshua wakabva asunungurisa mudzimai wake saka uya akabva atama bhadzika uko saka mudzimai apa akazinga tichitame tibve paground mudzimai akabva aramba akati aine kuhandiendi saka iye baba mukuru aitotsigira mudzimai kuti mudzimai usadini usabude ba handiti mazvona saka mudzimai uya agara uya akazotaurira kuitsa nyaya kuchechi mudzimai bhazi ngedare rekuchechi munda wanga wari wasekuru munin'ina wake uyu pakawakwa panga paine dzimba mbiri kicheni yeuswa nebedroom raive ne5 masebesas ne500 wake womudumbu izvi zvakatama kugara kwanangarurwa saka munhu anofanira kunge achitaura nenyaya yemuda ndiye mina ndiye saka titori nenyaya yemuda kana iye asi but at the same time my hands are tied nenyaya yejudgment yakatoenda kukoti akaita appeal kukoti judgment futi ikabuda the same judgment kuhaikoti kwacho akaisa kuhaikoti nyaya yake katonga kune haikoti akapira futi against judgment yakabuda kuhaikoti
ikatunga futi ikabuda futi outcome report. Saka ndisiziva kuti nyaya apa kuramba kutendereza kwaikoti futi zvakati akaendesa nyaya yakatanga kutunga padc ka aibva araswa nemhosva nepadc aibva tora nyaya yabva aendesa kwaikoti right haikoti yobva yatonga bva yapa decision handitika right bva zvazi nyaya yapera handitika aibva adzokera futi kwaikoti aiti nyaya vanozwisisa matungiro amakaita which means akadzokera futi kwaikoti nyaya yakatunga futi kwaikoti instead kudai akatora nyaya yakakwenda kusupreme court. Kwasabhuku ndakaenda kwasabhuku ndikaenda kwahetman ndikafambisa mapepa zviri mugwara zvese ndaifambisa kubva pasabhuku enda kwaye zvese zvikapera. Sabhuku mambo anga aripo dhara anga aripo but munhu angaita basa resiri ndiye mambo apo zvinezva but akuti this judgment nika akaruza nyaya ndiyo anaruza nyaya ini ndini ndakanyora muterere ndini muterere izwazvo akamangara nyaya kwaikuti ndidhanye ukaradzani ndiakaimangara nyaya kwaikuti ndiro right mwaira j the parent was interdicted from harvesting any produce in the respondent's plantation located in Amunakwadi village, Hedman Mandela, lodged an appeal against the decision of the court. The interdict was in relation to a communal homestead in banana plantation there too. The matter, which was initially placed before the court as an application, was procedurally converted to a fully-fledged trial on the basis of the existence of material disputes of facts. After hearing evidence, the court ordered the following. Right. A. The respondent or anyone operating through him be and are hereby interdicted from using, harvesting any produce in the plaintiff's plantation located in Amunakwadi village, Hedman Mandela. Respondent is ordered not to visit the applicant's piece of land. Respondent to pay cost of suit. Akamangana nyaya ndiani ndiye aparentika respondent ndiani I am the respondent for but respondent ndorambidzwa usapindepo usabali wala utosungwa manje zai baba chirungu chiramba chakanywa tinotese tizwisisa tinyanyise kuandasenda kuti tiri kudza kuti wenenga igwaro renyu baba mudzike naro munyazogwa statement iri kuti according nenyaya yataura yababa wako respondent yauri kutaura ijudgment yakaibva kwadc ndindakataka izvaizvi mumbotaurira parutsanangwa nyaya ijudgment yakabva kwadc ndindakandama ndaripota hanimozvizwa ndiine history yese yematongo enyaya yese iri mufairo rejudgment yehigh court yematongo enyaya yangu yese kuti pakati pakatongwa paisi pakati zvababa wange zvese zvauti hazviri memuko ndine judgment ndiyo yakamanana ndiyo imboerenga pari kungondo wewe wakawina imboerenga wewe uri kungondo wakawina imboerenga tisi yaya iyi yaya kuerenga timbo pa uri kungondo ndio pako tsana ngoyo yazoeleza mambo ari kuerenga sina basa pamwe chirungu chinenge chiri kurasa but ini yangu yakanga itori neroya yangu ipeti werenga serenga uri kungondo ndio pako right ngatibati pakazi ground 6 and 8 mapasvika aiwa nditi musvike zvokuti wazwe zvokuti wasvika right about this ground of appeal
Right. Karazanjima. Wakahiwa nenyaya. Inini ndizo ndo patsina utuvya. Ndosa kwa ngoni pabepa waduzo pale. Akaka semba ala manisaka akaka. Right. Nyeri bo karazanjima. Maybe we take clear kwa wood.
zviite zvinyatsota clear kwauri ndezvokuti Peter karadza ndima ndionawo ndibaba akapa Luke karadza ndima land yake apa Luke land yake Luke ndiye munini wako munini wako vatadza kugarisana newe zvakanaka ndikuerenga zviri mupepa ndiri kuerenga zviri paiti zviri mupepa and matadza kugarisana naLuke. Luke decided to leave. Luke adecided kuenda wakabva atengesa dzimba dzake nemichero yake maavocado nemabhanana nechii zvese kuna muteveri. Saka iwe wanga usina simba rekuti uchamire pamberi uchitaura kuti Luke ngaasatengesere chii, ngaasatengesere dzimba dzake nemiti yake kuna muteveri, because imba yakanga isiri land iyo yakanga isiri yemutu asi yakanga yaLuke. Saka Luke akazaita kuita zvakada neland yake. Luke did not sell the land, he sold mabanana nechii zvese nedzimba dzake kuna muteveri. Saka iwe karadza ndima hauna nyaya. Chaunokwanisa kutongoita chete ndekuti you cannot evict this guy. You can only evict this guy uchishandisa chii judgment iyi yakapiwa nechi neCourt. Saka judgment iyi haisi kukupa manje simba iro. Kana wausutoda judgment iyi apila kwa Supreme Court. Court order ya chiambiwa wezanda kuona. Andi akaripota ere mambo muno ndi akaripota kandi anotsvaga futi mapezero in the matter between Daniel Karadzandima and Tendai Muterere. Mutare Friday the 20th day of September 2024 before Honorable Mr. Justice Mzenda J in Chambers. Court application whereupon after reading documents files of record, it is ordered that 1. The application does not comply with the rules of this court. It is therefore struck off. Apa ukawerenga futi judgment lawyer rinokupa because decision yakazi neHigh Court iri correct, idecision yakapiwa namambo MUTASA. Ndiyo yakazi ndiyo iri correct, yakati decision yakati nzvimbo ndeyamuteveri, land belongs to Tendai Muterere. Decision yakapiwa kuva 22/04/2014 ndiyo yakazi neHigh Court ndiyo iri correct. Saka kana uine zvoda kuti mambo chinhu ichi kuHigh Court achidziki kuya pasi, ini kwangu ndongoti kubatsira wangu chete kuti unzwisise zviri kutaurwa nechirungu chiri muHigh Court kuti chiri kuti uchinzwisise. Ndozvandinoda kubatsira chete. Handisi kuti ndinoda kutonga nyaya yayo, handitonge. Kana nyaya yatopfuura yatogwa High Court, it means yakutobva kuHigh Court yakutokwira kuenda Supreme Court. Haitadziki futi pai. Dai kuzwa paine instruction yakapiwa neHigh Court kuti nyaya ingaidzoke back kuna mangwani MUTASA ndaiita, but now hapana bai. Idecision yakatongopiwa kuZimbabwe, hapana chirongwa, hapana. Saka chiita yapira again Supreme Court kwira yatongombira mabodi iye kuna tsamba inayo anoona haina court order kana magistrate kuti court order yachatsamba iri is right. Pane judgment makapiwa High Court ndiyo igala ratanga kuti Court makapiwa iri judgment yeHigh Court iyo inakupa hivi makapiwa iri kuti ina anakutsika kana musina kuira naye muchaenda namambo MUTASA.
Kana mna kwenda nayo makwenda Supreme Court. Ndoza ndokutaura hai. Bantu wege uti ndidori mu high court mambo ndapya tsamba. Badaka ro ndini tsamba. Ndakatora ngoti ndipyo. Ndidori muimo ndakataka kuti gakawana izvi panapya tsamba. Iyo. Reje akari mu office make bro. Ali mazanda hai. Ndoba mu office make babuda mu office badari tsamba. Bati aiwa. Akabuda arata zakawanda. Imi muri tsani yai. Imi mani makoza yai adauta izvo. Ani makoza yai high court ndina ngabvira yai high court. Ani mabvanda ndini makadzisa muna yai. Nende uyu manje wangandi batsamba. Ani mabona. Ngozi ndakada kudimana kuti aiwa rudi batsamba mandi pai. But ndini nokutsikana sendi zoti judgment ya judge ndio zvayada wari ndajani sikuvona. Kana jaji atonganyaya wamwe wese wanaregistira wadadi kune vanokuhire mwari nekukunyaradzayo jaji zvakafanira kuti mukabuda pagedhi mukabuda padhuwa zvandinokutaurirai muno mapana chazvichinja pagedhi because ndo zvinonyorwa pasi paOC4 wamwe wese kune kuvakunyaradzana pano asi decision yaita sei apa decision iri very clear baba kuti land yamuda kukwidza nezvayo yanga yaburiswa mumhuri because yakanga yapiwa munhu kare yakanga yapiwa Luke kana Zandima. Luke ndobva adecide kuti land yangu ndakudisposa dzimba dzangu nemichero yangu ndichipa kuna mutereri. Reason being inini namukoma wangu tigarisana hatichagarisana hatichaziva Judgement MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Judgement MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Judgement MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,